Pamusoroi muchiteerera kuno ndoti dare redu tichivhura zviri pamutemo vakuru vedu vapinda mambo vamuno ana amai mupururu wamaita uku imhere hamuna kuita mupururu mupururu chavanofanira kuita wakasimba ana baba tese tobatsira kuisa maoko ana amai isa mupururu Handei pamwe chete ana baba. Pamidzei. Musikana. Mutaura newe kai. Yeah. Ukaramba kuti hauna kutorwa hembe. Ah, zvakaitika. Wati chii? Zvakaitika. Sure. Eh. Ko imi paita kubvunza panze wakati hazvina. Aiwa zvakaitika. Ha? Zvakaitika sure. Zveshuwa hanzvadzi yangu akandiroora zvakaitika ndakamuti hanzvadzi ndine kamwana kake kandinogara nako Ndambuti hanzvadzi ndipo chi ndipo mari da kutengera chi mwana chi chikafu. Alright. Da kutengera mwana chikafu. Chozeni mwana wake ndindoita sei? Ndogara naye. Zvishuwa uyu akabva hapana zvaakataura. Ndopaakasvika kwandiri zvishuwa akatanga kuita sei? Kundirowa ndopaakandibvarura hembe. Wakabvarurwa kusvika papi? Taura totsanangura. Akati ndakabvarurwa kusvika apa ndakasara ndisina kupfeka. Ndakabvarurwa top. Munyika muno. Top ndiya ndakabharurirwa. Wasara usina kupfeka? Ndisina blouse. Mwana ndewani? Ndiwangu. Ndiwangu. Chama. Wangochiramba panze kai ndiwe kai. Yeah, anga asipo. Eh? Angachiramba panze. Aramba. Iwe. Ndozvakaitika here? Ndozvakaitika. Ah ah. Ndozvakaitika here? Hongu ndanga ndakadaro. Achakubvunza panze wakati hazvina. Ndazonatsa kurondedzerewawo zvakaitika because ndiri munhu andakamwa doro saka wakanwa doro ka eh wandirondedzera ndopandanzwisisa kuti haazvishuwa ndakukanganisa tamba nesisu sitima havazondirondedzerawo iwewe iwewe ada kubhadharisa kuiwe ozonadzunga ndakakanganisa Pane dzimwe nyaya dzisingatotenderera. Une chimwe choda kuexplaina takuchaja kutonga wako right. Pane pandaida kuchembera. Saina. Iwe mombe dzemani unotamanisa. Misa mbudzi mbiri. Kosa foto chinyepa iwe. Unogara kupi iwe? Unogara kuKifi. Lions Den. Pai? KuLions Den. Lions Den ndepaKifi. Chinyepa ulaisi kwa Lions Den. Eh, isai mweya wechikomboni komboni iwe. Kana maenda zvechikomboni zvakapera. Totenda. Moita vanhu chaivo. Totenda. Iwe komboni ipi iwe? Takuiye kumiro panga pane miro pa. Kwagarika, kwagarira. Senda. Chenda iyo. Sabu maita masi. Muna musi wa 30. Musi wa 30. Tenderere. Batsira hanzvadzi yako ndiongo chibatsira. Kana usina kuwana mbudzi imwe chete dzapera ka musi wa 30 hapana kukundika. Chikomo icho. Chiziva.